takutotaura tototi totoenda unoenda here aiwa kuenda kumba kugadzirirwa kungoenda unondogadzirirwawo mumba macho ari kutengesa chikafu unouraya mukadzi nenzara hapana chikafu chakatengeswa chikafu chiriko kumba hakuna kwakuenda odaudza kurara patherapeutic kuchera pamapuranga uye urare mumba chapachaasi hona majeka iwewe zvese uri kuitiwa iwe uri kumaneja chikafu saka kana uzofanedzana kumaneja chikafu ndiori kwachimaneja zvese kaifoni iripo kandi inouya iriko mari inouya yakawanda iwowo maneja munhu wewe zvitataputwani unenge watovarai zvisingaiti woza uchabudisa mari iwo haumirire kuti kwanga kusiri kunyeba akaramba dhiwe iwo ndionoya nezvinhu kumba kwake zvako iwo zvako saka zvakakonya mamakumba nezo paanondida kana ari soga kutomuti kudana achitonyara kutotisa but inomudere ifoni mumubvunza mangwana asina iye ndianoramba iye ndianoramba kundida uye kumba ura patherapeutic mumba chama chama kaka at least mune makutsvairwawo asi ndinenge ndava nemanagement yakanaka yekuti zvese zvaunofunga kuti ndopengereka zvamunotaura imimi ka handi munoti ndiri mupengo inandipenge but ndiri munhu atori bro okutoti I can even manage to keep you. I can even keep you. Yes. Unotopinda machina akanaka. Unomuchinjisa life here ifuni. Haunambotira ya kuzembera. Wakazembera chii. Uyo musika ona. Ona musika. Uyo musika. Ona. Ando musika wako. Une chii. Pane chiri pera. Ando zvakaburoka. Pane chii apa. Saka chitaura kana ifoni ka muite kuti zviite. Musika unofana kumuka. Right. Apa chatoda kutangidza chedu chatoda kutangidza ka. Atangidza musika. Andi wakaboka. Amuna kana chinhu ka. Kaka ndopatoda kuti zvitangire papo. Pati zvitotangidza kana tava pamwe chete. Wakatevesi. Kana tava pamwe chete chinovharika. Akadika. Tenda kuda tuck shop. Atite musika teta tuck shop. Kana shop chaiyo kutotsvaka shop yokurenda. Tengesa zvinhu zvedu. Potengesa kaburi akaka. Azvizi. Wirirana nini? Wirirana newe. Zvese zvinofamba. Zvese zvinofamba. Life inorongeka. Zvinoita po. But ifoni hadi zvisina basa ka. Hadi munhu anongodhakwa dhakwa. Uri kuona ndozvandiri kutaura kuti inini ka. Kana inini ndava nemunhu akaita seiyeyo ka. Zvinobva zvarongeka. Ndinenge ndava nemunhu anokondrora inini wonisimukondrora. Aiwa kondrora ndati. Dati. Aiwa. But kurasika hapana munhu asingarasika. Aiwa kwete webasa. Dati aiwa kurasika aiwa mira ndibotaura kai nini ndini ndidotaura. Hapana munhu asingarasike.
munhu anorasika chero mukadzi wemunhu chaiwe mumba chaiyewo wakagara naye anotomborasika bati unotomukotora kuti aiwa apa pamaiti apa matadza apa demadaiso amaiwe vakadzi hoko amaiwe inini saka hatisi kuda kuonza nyaya but kuti ugare naye kanofanira kumubvisira mari ka ungogare naye ka aiwa mari unoziva mabvisirwo ainoitwa manje ka munotanga magara kana kuti 2 years moona kuti magarisanapo here wozobvisa uchingobholoncha chete 2 years unenge waoneka kuti muripo hapana bho iwe one day ungo shamwari haunamboona vanhu vakabva kumuchato vachi munhu achindopatawo nechikomba oraiti zvisina zvemari tombotaura zvisina zvemari achida kumbonawo yake ani yake yekutemba yakungotumurwa kupana muzika karamba azvirambe totsvagala kuda topusha ngoro toenda nohodha ini ndodzana nezvingoro ini nai anzani Yvonne Billy boy nakuda ndopari nani munhu wepi murume anganzi anogarika naye anotoda bhiri ondoonoda ukunzweri hanzi bhiri ane mari ukunzwe kudayo kana wakugara wakutsvaka zvinhu manje ndoda kukutaurira ndoda kumbokutaurira one thing usachive zvinhu zvevanhu unoziva kuti usachive zvinhu zvevanhu auzive kuti anozviwana sei aiwa chimoko chakutenda na Billy chende na Billy takutopa Billy wakuenda kuna Billy saka wakuenda na Billy saka wakuenda na Billy aiwa Billy alokwanisa muchengeta kawe kwakuda ndokupa dhora inini enda undotora ande kumba nontora kumba mari iri kumba aiwa takutongoitira Billy boy aiwa kwete Billy boy aiwa yo hauna kana sendi aiwa hamane ndezvake saka inini handichadawo izvezvo because haasi kuda munhu anoda vanhu vane mari ada mari haasi kuda munhu mari ndiyo inochengeta mukadzi unotanga wada munhu kwete mari inozoitika kana wava nemunhu kwete kuda mari oda mari yemunhu mari ndiyo inodyiwa ka kaka inozodyiwa inowanikwa audye munhu saka unotanga watsvaga kuti mari iri pai amai hede amai makarasikirwa iripo